pamusoro mambo mutasa nevadare vavo nemhomo yese iri pano. Ndingati inini muchidimbu nhau yedu ndiri sabhuku anotungamirira Nyanhobe village under Saumani, Ishe Saumani. Ndingati chichinjiko chakaitika musi wa 28. Ndakati ndirubva kunochinja mvura yangu kumunda kwangu. Ndakaama nheru ndaguma 5. Ndakazwa mukomana akandidaidza wekwaMufakosi. Ndakamira ndikateerera izwi ndobva ndacheuka, ndobva ndadzoka, ndobva ndachimira, ndobva ndati ndiana rundidaidza bati ndini. Kwakanaka izvo kwakanaka. Ndikati zvikazi makuenda, ndikati ndakuenda, zvikazi chimira ipo ndiwe ndikutaurire ndikutsanangure masoko angu. Ndakamira basvika ndati chiuya pagadheni tisangane. Patasangana takumbana ndopakanditi sabhuku nhau ndandoda kusvika kumba kwenyu nhasi manheru, asi ndatokuona muri kubva kochinja mvura iyi, saka ndine nhau yandasangana nayo mudhuze mumunda mangu. Chii chawasangana nacho? Zvikazi ndasangana nembiya yanga iri mubako, yakanyorwa mazita aya anga ari mairi. Saka mumazita umu munewo renyu mimi sabhuku, mune nejira dzvuku ririmo mukati macho nerasha ririmo mukati macho. Saka inini zvakandibata bva ndati alright ngatichende toona. Batasvika bataona zvanga zviri papi, zvazviri apa, asi ndakazozvibvisa ndikaisa apa, ndazozvibvisa ndikaisa apa, pane karwizi karipo. Saka iye akazviona kumhiri kwerwizi kuvava vaaisa uku kumhiri kwerwizi. Ndikati zvakanaka. Saka iwe mai zvatakuchiita ndezvekuti iwe chitaurira vana baba wako wataurira zvazi wandataurira pamba papa pasina vanhu vakuru, asi ndakwanisa kutaurira ndimukoma. Ndikati zvakanaka, sinzi kwadoka kudai takuchiti iwe mangwana makuseni, iwewe mangwana makuseni ngatichionesane nana baba wako pamwe chete. Ndichachitaurirawo mwanhu wakuru wemunharaunda. Chokwadi takamuka makuseni tikazotorawo wevanhu vakuru, tikasvikapo tikangoona zvatakaona zvazvingoripo. Taonesana mumbiyo mamakanyonzi matanzi gumbi wamanyohonzi Rebecca Chakupa Soko. Rebecca Chakupa Soko ndo secretary wevillage yedu. Saka zvadaro takabva taonesana, avo vakuru vakaona vakati hayi sabhuku tazviona, asi zvatazviona isusu hatisina simba nazvo, nekuti dai angatori umwe munhu ari pasi penyu tachiti akuchitotangira kwamunhu. Saka mutori imimi sabhuku wacho, takuchitoti imimi ndimi makuchiziva zvekuita. Ndakati zvakanaka, ndazvizwa. Ndakabva ndafonera Changamire Saumani vakati zvakanaka, ndazvizwa. Saka chiita kuti vanhu vakakomberedza nharaunda iyoyo uye nawo mangwana. Ndakati zvakanaka, takazodaidzana vanhu venharaunda ndikavataurira, tikaenda kwaIshe. Tasvika kwaIshe, vanhu iwavo wese vakabvunzwa vakaramba. Ishe akazomboedza kumboti imimi mese muri panapa munozviziva here kuti zvamakaita apa imhosva, mese muri kuramba munozviziva here kuti ndokubhadharisai mbudzi mukapera kuramba. Vanhu vakati isusu Changamire zvembudzi mukatibhadharisai asi hatizvizivi. Changamire vakazoti alright, zvatakuchita ndezvekuti ndakuchiti umwe naumwe ngabhadhare huku yake. Muri udei? Zvikazi isusu tibhadharise hedu huku. Vachiti ngowirirana. Wasati wawirirana ba wakanga waripo wakabva wati no, isusu zvatakuchita Changamire takukumbirai kuti tidzoke kuvillage. Tasvika pavillage tochimbonyora, tikanga tasvika pavillage tochimbonyora tumatsamba twedu tichishandisa kabhox kedu kesuggestion box. Shuwa takadzoka kuvillage tobva taita saizvozvo. Nhamba zhinji, pane mapepa akabuda ari spoiled, pane mapepa akati one day akabuda kuti Mufakosi nekuti last born Mufakosi. Saka naizvozvo tadzoka tadaro takabva tafonera futi Ishe mhuri yekwaMufakosi ndiyo iri kususpectwa nevillage. Saka todii since makati muri kuti tiuye Saturday. Ishe vakati imimi zvatakuchita iwe sabhuku chiwataurira kuti wekwaMufakosi wacho ngawachiuye musi ngawachiuye ndavanyorera masamoni ngawachigara hawo.
Saka inini ndakazotaurira kwa Mfakosi, ndakazodaidza kwa Mfakosi. Tichiuya ndikutaurira mhinduro yabva kuna Ishe. Wakazouya mushure monga tabva kumeeting, ndafonera Ishe, manhero acho ndopa wakabva uyaomba kwangu. Wauyaomba kwangu wakauya semhuri. Wakati Sabhuku isusu taita sei? Tauya. Ndikati inini zvandataurwa naIshe. Ishe wari kuti imimi wana Mfakosi chigara yenyu kumba kwenyu. Magara yenyu kumba kwenyu. Makumirira masamoni mochizouya. Takamboedza kumbokurukura nenhau yacho tichida kumboedza ndichimboti kana zvaitika udidi tichizo tinorege vanhu kana muine zvamuri kufunga pandiri nepana sekretary munhu unouya uchiita sei tichikumbirana ruregerero chichi auzopedza paya Mfakosi last born ndobva azoti sure Sabhuku very sorry yenyu ndii ndakanyora mbiya iyi. Saka zvandiri ndakanyora mbiya iyi ndakuti mundiregererewo. Ndakamubvunza chinangwa chako chaizvinyorera mumbiya umo wainyorerei. Iye akandibuditsira akandipa mashoko anoti ini ndakanyora mashoko aya mumbiya nekuti kubva kumashure pataita zvemaelection paya maingoramba muchingondibvunza tabva kumameeting nemapepa aya etainyora epfungudza aya makambondibvunza nezvawo. Saka ndakanyora mbiya iyi ndiri kukumbira kuti pandakaenda kune munhu anobatsira ndakati tikumbire runyararo timi musasandibvunze nezvazvo ndandotokumbira kuti tigarisane zvakanaka tiwirirane zvakanaka. Ndati zvakanaka saMfakosi, asi imimi jira dzvuku rinorewei, tsito inorewei. Akatadza kundianza akati ndozvandandiri ndokumbira chete. Ngati zvakanaka ngatichiende kuna Changamire. Tasvika kuna Changamire ndichiwataurira Ishe ndo masoko apo muri Mfakosi last born ndiye akazobvuma ega kuti akazoyamba kwangu nemhuri yake akabvuma kuti shuwa ndii ndakazviita. Saka Ishe wakati andazvizwa inini kesi ndakutanga ndafonera mambo nekuti patakatobva kumusangano patakabva kumusangano mambo anga arutozvitaura nezvenyaya dzembiya nevanhu vari kunamatira makomo. Saka iyi kesi ndakutotanga ndaitsvitsa kuna mambo. Saka Ishe wakabva wandotsvitsa kuna mambo tindoripo, wakatsvitsa kuna sekretari wamambo vachiti wakamboti tore nguva wabva wazoti gare wazoti mambo vari kuti kesi iyoyo ngaiuye kuno kumusi wa7 asi chikurudzirai kuti mbiya yacho nezvakanyorwa zvacho nembiya yacho ngaiuye kuno musi wa7. Ndo saka tauya pamberi pedare. Uripi Mfakosi junior? Mfakosi last born. Ndiye huyo. Iye uri mupostori? Inini ndinoenda kuchechi. Uno chechi? Ndiwo akanyora mbiya? Nyaya yako yembiya ngeri? Pamusoro mambo inini chakaita kuti ndinyore mbiya ndichikumbira kuti vanhu vedu nezana Sabhuku inyaya yepolitics. Kuti pese pandaenda politics dzenyu dzokunetsa papi? Kune noise yawo papolitics panyaya dzainetsa pangechekuti pese pandaibva kumeeting yeZANU-PF paward level waindotumira ndikarara zuva renhasi mangwana nditumira munhu kusvika ikunu tichisvika zveshuwa ipa ndibvunza kuti imini hamudifarida imini nasekretari rangu ndikati chiko nhaye Sabhuku kazi imimi murifamba muchitengesa kuti imini musangano muri weMPC kati ini mashoko ewo handina mashoko akadaro. Alright. Inini handiti izvozvo dare rinoiri manje hariiti izvozvo zvekuti zvekunongedzana munhu kuti iwe chakati nyaya yangu inini iri panyaya yembiya kuti izvozvo hazvingambokupi simba rekunyora mbiya uchinyora zita remunhu zita seizvo zvekuti nekuti iyo ndepati yakati iyo ndepati yakati ipapo ndinoti zvaishuwa handiziva kuti chachandipinda kudaro chii nokuti ndokofunga mbiya yacho wanga watokuibidza mbiya yacho ndakandoziva ndiri kubatsira munamato yekuti iripi mbiya yacho ipapo ngabate mbiya yake ndii ndakazoitora ndakazoichengeta tunza mbiya yake tioni unobata mbiya dzemunhu yanga rekuti adini inini mbiya yanga rekuti inini ndakandobatsirwa nemuprofita achitaura kuti panhau dziri kuitika dzemuruzi ndimi muri kusvitsa mashoko ekuti ndiri kutengesa Sabhuku
pane munhu ari kufamba neuseri ari kutaura zita rekushaisa tsamba saka muruchaya basa muna magadi saka muri kubva kuendera mapostori kuendera politics here waori kuenda kotenga mbiya kuda kupindimira muri politics situation irimo ari kukanzura munhu anokwadza pamusoro ichangamire ava ndi secretary for production taturi nhau yenandiri kubvunza ini changamire inhau yepfumbudza aimbomira izvo munhu unoboneka saka right vakakubatsira postori wacho zvakaita zvekuti kakutaura nakataita kacho kuti tiitiwa zvakanaka tinobvira tamboita futi problem apa takandofika kuna mateo saka munamato zvakatofamba ndinoona nga zvakandifambira nokuti kutaura nakatakaona zvakamboizvitika nokuti taudzana kuya hatinozomvira tambotaudzana hapana mazita akanyorwa mumbiya mukati membiya matanzi gumbi kupfeka chakupa soko ndowanetsero ndongorunetsa kayo matanzi gumbi fungai matanzi gumbi kupfeka chakupa soko ui pakatiya azi mazita akanyorwa mumbiya mbitira dai mbiya macho akanyorwa ziye matanzi gumbi kupfeka chakupa soko akarurira kaika ribheka wacho ndeupi ribheka unowo chikudya chipi kupolitics owo muri sekretary wasabhuku ndo zvakupinza mumbiya ndozvandakawengerwa ndakamubvunza kuti mhosva yangu newe aiwa no it's okay right shamwari iyi nyaya idya pese panoshanda jira dzvuku hapana kumira zvakanaka pakashata jira dzvuku unokwanisa kuuraya munhu sekuseka iwe usikazvizivi kuti kwandikuita ndikuita sei ende wakaona masungiriro wanga wakariita ka wanga wakavhura kusunga mwoyo wemunhu kuti shwe kusunga upenyu wemunhu pamusoro ichangamira ndaida kutobvunzawo ndizive kuti yakasungwa rini nekuti baba wangu wakashaya musi wa6 June havana kurwara zvakanaka saka ndinoziva kuti yakasungwa rini jira dzvuku iri baba wangu wakashaya musi wa6 June havana kumborwara baba zita rimwe murume waRebecca chakupa uyu ngatisa zviro ba dai anga Rebecca akafa iye inenge yaimwe nyaya yamunofanira kuzonotsvaga mega isu apa dambodzira nemazita ari muchii romumbiya tikabuda mumbiya maa taakutsvaga zvisinei nesu saka shamwari iyoyo uri kuti iyoyo nenyaya yako ini ndiri kuti panyaya yangu iyi ndinayo iyi changondifadza hangu chete chekuti wakadii wakabvuma nyaya yako nazvo icho wakomana ndini ndakanosota izvozvo izvo haiwa seplus saka uri kuti nezvakaitira vanhu haingototi ndiri kumbira uregere pamhuri yepamatanzi nemhuri yepachakupa pakushaisha kwandakaita kunyorawo mazita mumbiya handizive kuti imhepo rudzi yakanga yandibata munopinda chechi ivi ndopinda kuziva kwamwari kuziva kwamwari kunoshandiswa mbiya ai vanga ndinobatsirwa handiko haishandiswi mbiya asi ndandinobatsirwa imimi sabhuku mamuruti nezita renyu mambo mati ndati nezita renyu ranga rakarohwa fundo idzi mama muri kuti
inini changamire ndiri kuti zvaari kutaura zvepolitics handisi kugutsikana nazvo pane kuti jira dzvuku izvo zvatopera rinoreva rufu. Ndikuti uri kuti wanga ufunga kuti uda kuti kuitirei? Inini mambo pane zvaandiitira murume uyu handitozivi kuti mhuri yangu kana kuti upenyu hwangu uchadidini. Saka inini ufunga kuti uri kudei? Hai changamire, pane upenyu hwangu hwaparara, changamire unofanira kundiripawo mombe. Nekuti upenyu hwangu handitozivi kuti zvaakagadzira zvacho ndiyo purpose yacho kana kuti zvichadidi. Inini pamusoro changamire, inini ndiri kufunga kuti kundinyora kwaakaita mumbiya unofanira kundipa mombe, ende aibva ataura kwaakaenda kumbiya kwacho koiswa mbiya yacho. Because chanani ufunga kapa mbiya ishamwari. Mbiya iyi zvawaita izvo hazvina kupera. Because mbiya ida kuombonorwa. Saka unofanira kudzoka kune munhu akakupa mbiya akaisa muteuro kuti aombonore chii muteuro wake. Muteuro unoda kuombonorwa because muteuro kana usina kuombonorwa unokwanisa kunga makaona henyu mbiya nechii mazvitora asi hamuna kutora munamato. Chiri kudako kuda kuti mupostori akakupa izvi bamba aende kunorivhesa munamato wake. Wobva apwanya chinhu ichi, iye ndiye anopwanya. Because pamwe chikwacho bambo munoziva here kuti chinhu ichi kaichi musakachibata zvakanaka chikapwanyika upenyu hwemunhu wapo waenda. Kupwanyika kwembiya iyo rufu rwemunhu. Unozviziva here? Musandobate baturo bambo. Pfekai majini enyu nemaleza zvakanaka bambo zvisinei. Tsvagai mari yenyu matsvagire yamuri kuita. Musikana muri kuzvinetsa musikana muri kutsvaga mbiya dzei. Dzinokutengera lenga jaketi here. Ifungwa diki mambo wangu. Ichai mabanana bambo mwari busy kuita mabanana. Muri busy kufamba kuti right. Pfumbudza. Mumbiya. Unobanga na president akazwa pana wakuita pfumbudza mumbiya. Unoti president. Kushaisha mambo wangu. Kuzwa kuti president wazwa nhasi wamunangagwa. Tautaura kuti president pfumbudza yakanaka yakupezwa mumbiya. Anoti aiwa musadaro bakati. Musajairire maprofita, musajairire mapostori, musajairire ng'anga ba. Learn to live a very normal life. Simple life. No matombo, no mafuta. Kana mauta akadai kuza dauta andioneo kupfumbudza. Anditi kokuzodai chachiri chigaro cha DCC chairman. Unouraya munhu. Achangamire ndiri papo inini ndikuda kutaura unouraya munhu iwewe. Chiri chigaro chakakura cha DCC chairman. Uri kutochidawo iwewe. Unopedza nyika kana chakanzera. Unopedza nyika. Aiwa. Iwo ndo vanonyora zvepfumbudza zvacho. Saka inini pandaitowabvunza waita madouble dipping. Ndo pandaiwabvunza ichi secretary for production. Inda muri kudai so. Asi mimi osabhuka. Mambo. Mukati mimi wanga uri kuita double dipping. Wanani? Iwona secretary for production. Because ndoita triangle yepfumbudza. Sabhuku uripo. Mutumeni aripo. Iwo waitibuditsa. Waitibuditsa ndinozoedza kutsanangudza mabuditsiro. Wanga uri kubuditsirwei? Ndinozoedza kutsanangudza mabuditsiro etaitwa. Pamba mushi. Ndinoedza kutsanangudza. Iwewe pamba mushi. Manga muri kubuditsirwei? Saka kondomangara tumwe tunuka. Ndoda zvinhu zvekuti because kana muri you were supposed to be a team. Anditi? But iwewe uri kuti wamwe uri kuita zvauri kuti uri kusiya. Uri double dipping. Iwe uripi? Iwe waita zvinhu ndandoda kuedza kutsanangudza. Ndandoda kutsanangudza kana kanzela. Iwona secretary for production. Neumwe wake. Wake ani? Wanoti ndiye chairman. Wanoti. Asi wa chairman wako. Rasaiti. Vanhu vonyorwa masana enda kochimbwa kumba kwavo. Tikaenda kuzochezwa zvepfumbudza mazita ehapasisire mimonzi azi muri kumashure. Tine vanhu vedu vari kure. No, it's okay. Nyaya yenyu ndaizwa. Ndichataura naye Shesa Umar. Topedzerana. Asi nyaya yenyu ndadini? Ndaizwa. Iwewo secretary for production.
semunhu anochengeta mombe nembudzi nei zvese. Mombe azoti kurei because wadini hako ramba chiita kuti mbudzi mbiri apo matenda ndawo. Tinotenda mama. Musazozviite kuti mambo chigaro achipi achiswi kumbiya ba. Ngokwazo chigaro chinosenzerwa bambo. Chokwadi mama. You have to work for it. Aumbo achindouyi nembiya. Aiwa tinotenda mama. Saka mbiya yenyu chibva maenda nayo kumba hameno muchaita sei nayo. Asi musati maenda. Muprofita wacho akakupai mbiya uri. Pamazwano pandisazimuona. Aiwa mutsvagei munoziva kwamunoonana. Mutsvagei kana mamuona enda kuti muende nevanhu vairi ava. Mohamba mutaura shamwari mbiya wakandipa ndakabatwa. Saka da kuti uite sei? Uombonore chiro ichi. Kasungire kaakaita jira anofanira kuridini kuritsundura iye. Because iwe watsunura hako. Asi pamweya hapana ichowasunura. Da kuti vanhu vasunungurwa. Saka dzokai nayo nhasi ngani Saturday. Abai chitatu munofanira kunga matoita zvamaita. Wo tikagarisa munhu vanhu vanopera kufa. Tinotenda. Vanhu vanopera kufa. Jira dzvuku handimboridi. Tinotenda mama. Munyaya dzeupenyu jira dzvuku kwaona pese pane jira dzvuku hapana kumira zvakanaka. Because ndosaka kuona jira dzvuku riri pana pe. Kutonga iwewe unoziva kuti une mweya wakashata saka ndofanira kuenda jira dzvuku kuti tisangane pana. rakatire chuku yakati kure. Changamire zvakataura ndazviziva. Kuti ndatida kuti tiziwe kwakaenda kunganga kwacho kwakaenda. Imi muchibva panapa. Ishe Sahumani naSabhuku nemi uyu achakulidha. Ishe Sahumani ndiye ari in charge of this thing. Ndiye achati iwe shamwari wochilidha Ishe Sahumani nevanhu ava. Moenda kune mosvika mutaura zvomutaura ipapa wochenurwa. Kana iri kupwanywa yopwanywa makatarisa imi kuti izigare kuti yaidini. Because musadaro bakuma. Iyo zvasi kufamba so wofamba hako mupostori kufamba hako ruzi we mupostori wembiya. Usatsurwe pambiya ye. Abasa. Changamire ko mari dzatashandiswa dzedare. Achadzosa. Saka wangodorara kuno. Saka wabvura kubva kwanyangwara kudoka yarara kuno. Wakambozwa kwa mambo kunorarwa ere? Wakambozwe kumba kwa mambo kuno. Kumba kwa mambo akupiwi kana sadza. Iyo ndofanira kuti yakopa mambo sadza. Changamire ndazvizwa. Kumba kwa mambo akubikirwi munhu amuzizi ere? Changamire ndazvizwa hangu. Asi kunyorwa kunoitwa pfumbudza. Udhimeni unhu wenyu ndikuona kwauri. Buya. Procedure yekunyorwa kwepfumbudza iriko. Endai motedzere chi iyo. Ndakatonyorwa izvozvi. Panapa darino harimbochinji procedure yepfumbudza. Hachinji. Because pfumbudza iribva kuna president. Ndiye anoseta mutemo wekuti vanhu vachapiwa sei. Saka ikoko kwana Mnangagwa uko ndo zvatinotedzera zvavanotaura izvo. Inini handimbotauri zvepfumbudza handipoti ndinotosungwa. Handizve pano. Yes. Saka imi endai moite zvataura. Iwe shamwa tsvagira vanhu mari yebhasi. Ndouya nawo. Izwai mbuya. Izwai ba. Mbuya. Hamudaidzi vanhu kuti halali topiwe mari mberi. Panapa tinombotonga nyaya yekuti tinopiwa mari dzebhazi. Mauya kunyaya tatonga nyaya yapera. Zvichaitika kupi? Kumashure. Kana mari yenyu ida kuzodzoka ichadini? Ichadzoka. Not nhasi. Ndo vanoti nhasi ndapaharari ndapabhuruwa ndapakupita. Mauti ndayane fish and chips. Ndapa ndafaya ndazoya ribs pastiers. Saka ndina mari yangu tidzoke. Inodzorwa ndiani? Kubva panapa kuenda kumba moite dare rekumba rekuti mari chadzoswa sei. Andizvo iwe wodzosa mari dzechi chatisi kudai nyaya yekuti now izvozvi apana zvanhu wakakosha ndoma wamwese mazapota
is your own risk. Baba zvawakabaro ini. Unachenyuba. Woti game rabhandonwa. Rabhandonwa murufaro stadium. Mwenda kuda chairman edhare muzvina fanire mari dzedu. Ndiye atora mari. Bana vanobhadharwa dzawo. Umvese indoda yazibone. Alright. Dai mamuri mabarwa nenyaya. Mamuda umpamba mese mamuda umpamba dzebhaziri. Dai muri mabarwa nenyaya mese imimi mamuda umpamba dzebhaziri. Pindura izvo. Umwe nomwe yake. Plus nyaya inoda mawitness iri. Yembiya yemunhu wabvuma. Inoda mawitness. Munhu akaona MBI 1. Iwo chidaidza kuti hama wenda mbata uyai. Saka uchinzi vanhu vese vashambwa runova wengo wakawanda. Vanhu vese vakudiba. Vandowanukwawo ba. Wayango witness ayo down. Tiendei baya. Tigara pasi. Endei kumba.